makadi muri Zimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Sokostina kana kuti Pelagia wekwamupurwa. Muri Zimbabwe ndiri kuuya nenyaya iyi ndichitaura ndiri munzvimbo yeMount Habden. Sikuona kwamuri kuita pavidhio riri kubuda iro muri kuona pane vakadzi vaviri vari kuratidza kuti vakapfeka zvinhu zvinotyisa nezvavari kuita zvacho zviri kutyisa. Muri Zimbabwe zviri kuitika ndezvekuti madzimai aya abatwa mazuva anhasi zuva rati fambei vachiita uroyi vari panopamba. Zviri kunzi izvo mutsvagiridzo yataita pamadzimai aya pane ane hukama nemuridzi wepamba patiri pano paiitikira nyaya iyoyi. Sekutaura kwataita nemuridzi wepano ari kuti iye pamadzimai apa pana sisi vangu vakandishanyirawo vakauya kumba kwangu vachibvawo kuZambia vakati munin'ina ndoda kushanya kuuya kumba kwako. Ndikati hazvina kuipa ndokubva vauya vanga vatoo nemazuva mairi vasvika. Saka nhasi iye anoti amuka achienda kubasa ndokuti sisi aiwa sara zveindokuonai ndadzoka. Saka chazombomushamisa ndechekuti paadzoka asvika achipinda mumba achiona vaviri ava vakangoita zvavari kuita izvozvi kuratidza kuti vaviri ava vanga vachiita basa reuroyi vari mumba make. Saka muri Zimbabwe regai tikurukure tinzwe kuti zviri kufamba sei, chii chambotora nzvimbo nhasi. Asi vamuri kuona vaviri ava varoyi vabatyidzwa vari pakati pekuda kutoita uroyi vari mukati memba ino yatiri kuita chita nyaya chesekuona kwamuri kuita mumba muno ndomavabatikirwa angosvikawo achivhurawo dho achiona zvakadai, isusuwo tichifonerwa vanhu vachiungana zvakangodai. Saka regai tikurukure tione kuti tingawana here mukana wokunzwa nyaya zvizere nekuti inyaya inotyisa inokatyamadza kana varoyi vakusanyara zvekuti vanosvika pakuitira basa ravo masikati machena. Tinoziva muroyi achinzi anofamba usiku anozodonha, asi chatosvika pakuti vanhu vaipa zvekuti munhu anotouya mumba mako oda kuitira uroyi hwake. Saka regai tikurukure tinzwe kuti chii chaita kuti varoyi ava vabatikidzwe vachiita basa rakaipa kudai. So ngatipindei munyaya muri Zimbabwe tinzwe zvizere. Muri Zimbabwe ndadzoka zvakare tichiita nyaya yedu yatiri kuita nyaya inokatyamadza inotyisa yaitika kuno kuMount Habden uko kwawanikwa varoyi vari mumba vachiita zvavanosita. Kazhinji kacho tinozongonzwa kunzi muroyi adonha, asi pano muri Zimbabwe zviri kukatyamadza nekuti muroyi wacho kana kuti varoyi vacho vatosvikirwa vachiita basa ravo, zvinorwadza. Saka panguva ino regai tikurukure tinzwe kune madzimai aya nekuti pavaviri apa ndipo pane muridzi wepamba pano. Tinzwe kuti zviri kufamba sei, muroyi anowanikwa sei achiita basa rake. Makadi yenyu mama? Ndiri kuona mukuratidza kurwadziwa. Ndiri kubatikana zvisingaiti. Alright. Zvara nhasi. Chitsanangure kuti chii chaitika muroyi achibatwa mumba menyu kudai. Handina kuziva kuti tsitsi vangu vari kubata-bata. Tsitsi vangu vaitambira kuMozambique makore ese aya vachiuya nemabhero vachitengesa vachiita sei. Asi chakazombondirwadza nechemwana wangu musikana, ndine vana 3 ava. Asi pavana 3 ndatsova nevana 2. One akatumwa nemotikari achipinda mutauni abva afira apo. Ndakachivati afanina nhasi zviri kungondibata pamoyo. Wechipiri mukomana mukuru uyu ndianga ari first. Zvakaoma. Ari kumwa mutoriro chii, hapana chaachamboita muupenyu. Tarisiro yangu ndekuti ndibatewo muzukuru. Hapana, zvese zvangopinda musango, mwana uyu haachanditsurika, haachanzwisisi. Basa haendi. Ndochitsana nemwana mumwe chetere. Ndakamboedza kuti ndifambe, ndakafamba kwakawanda muchindiona kudai. Asi kwandakafamba kwese hapana chakabudirira. Zvairamba chingoramba zvakadaro. Ndisingazivi kuti chiri kuitika. Nekudaro ndakazoona tete vauya kumba. Vakanditsanangura kuti mwana mukomana auya kumba, akati tete upenyu hwangu hwanakumira zvakanaka. Ndiri kubatikana nehanzvadzi yangu yakafa mutsaonomo. Zvichidaro tete vakabva taurirana nemuzukuru. Kurava mwana wenyu mukomana. Toita sei? Tete uchibva nemashoko kuno. Tete vanati tete inini ndaizviona asi ini semuroora mumushomo nditaure kindisimudze musoro zvonzi ndakuonesesa. Tete vakabva vati zvakanaka imuroora, ini ndichaona toita sei, ngatimboedze kufamba. Ndakafamba natete kwakawanda. Mwafamba zvakawanda natete? Kwakawanda natete ava. Asi tete vakati regai tichaona tichaita sei, asi nezvino pane munhu ari kubata-bata. Alright. Regai timbokurukura natete. Makadi zvenyu tete? Ni makadiwo. Tiripo. Nino ndatosvikawo ndogara mudhuze. Saka ndangosvikawo ndichingona chinzi pababa varoyi. Saka timusota baba varoyi vacho vakaita sei ndikuti
kozvaanenge atori muroora wangu naika saka zvichitondishamisa zvichitondinetsawo zvokuti ini ndakatombofambawo ndakatombozvibata asi ndaitya kuti ndiudze sezvo muroora ndinapfuma chi mwana waridzichi uroyi naika handina mombe yekuita sei iuzori pamuroora asi pandakambofamba ndakazvimbozvinzwa kuti ndozviripo ndaingoisa chi mwana saka pandazonzonzi kumba uko uyai pane zvikuitika ndioneyoke munhu anga asingambofungidziri nevamwewo marainiwo sawira wacho wachinzi handije sawira inga mai avo waitomboendawo kuchechi wani tichimbonamata nawo ndiona inga mai atonamata nawo kuchechi kuvari kuite chii muno zvi zvatonishamikaikatama dzavo ndichionawo mukomana wanzi aito zvemadhireks achitichina kuti mungowo semazuva ano vanarungeto zvemadhireks vangungeto zvemadhireks singazokuti aiwa itori chi kutoshandiswa kwanenge achitoitwa naika tisingatombosoushandiswakatondirwadzawo kuti ndozvitawo sei ndiri kuona kuti mukurwadziwa zveshuwa tete pane patsanangurwa kunzi mukomana iye mukomana chakanyanyomusvitsa kwamuri chii uye ainyatsotaura nyaya yemwana mukomana uyu mukomana akutaura kuti inino ndinovasikana wangu handinokundirana nawo kuti ndorarero bonde handichakwanisi deso handichakwanisi tete sanizo tete hapana chaarigona ndiwanzira aitaura zvese tete ndibatsireiwo mukomana wangu musikana wangu ndikadai nomusikana ndarambwa ndikadai nomusikana wangu ndarambwa nokuti hapana chikuita se bonda hapana pataurwa nhau yemwanasikana uyu ari kunzi akatsikwa mwana wehanzvadzi yenyu imimiwo hamuna here kumbofunga kuti kumafira aita uyu mwana wehanzvadzi yenyu haana tsarukano ndakatozvifungawo asi manje ka chokuita ndopasina ndakatombofambawo ndiri ndega umaprofita semunhu anonamata ndakafamba chingonzwa maprofita pane chii zvakadai asi nditaure manje kuti nditi zvakati zvibuditse mangwana zvinozondinetsa zvinozoripa chi mhosva munhu angonzi zvakati usina kumuona hazviite ndizvozvo takatya mhosva saazviite takutozviona zvinozvi inga ndizvowani zvadaimbotaura maprofita ndangozvinetsa ndega mupfunga inga zvandakamboudzwa ndozvanditotoona izvozvi. Alright, tinotenda regai tidzoke kuna mama pano pamba penyu ndizvoka kuitira kuti mhuri yeZimbabwe inzwisise kuri kubva nenyaya imimi sekutaura kwamaita kuti makafamba saka apa makazofamba kupi kwekuti nhasi muri kusvika varoyi avari mumba muchitovabatikidza vachiita zvavari kuita izvi chakaitika neono masocial media through mukuona kudaro ndopandakaonawo rimwe zita revamwe gogo anonzi Gogo Nyariwe ndobva ndataura nawo pasocial media gogo ndokumbira munokwanisa kundibatsirawo dambudziko rangu here gogo akati muzukuru dambudziko rako rinoda kuti iwewe ndouya ndoseta nyaya yangu yausingazivi kundikudze chokwadi ndinhingi hazviiti dakuti uzvionere pamunosefudya saka gogo vakauya vakasvikogadzirawo zvavakagadzira vakati muroyi wako chamubata pamba nhasi ndatsvega ndiende kumbare ndinohodha ndandaane mazuva ndisingaende kumbare kunohodha ndichifarira kahama yangu yanga yane tuhembe twanga ndandaunzirwa yekuda kupiwa zvinhu saka handizive kuti ivo nasawira vavo vanga vari kuedza kuita sei ndavabatikidza vari mumba vachiita zvavanga vachiita ndopandati vanhu vazara panze vachitarisa kuti chii chikuitika ava tete ava vatozoita kunzwa nevanhu vemaraini nokuti tete vanogara kudhuzewo neni ndobva vaya vachimhanya ndopavasvikirawo vanhu vari pai vakaungana kudaro havasina kupfeka vachiita zvavanga vachiita vari varoyi munonga vanhu vese mazviona zvandichiitika imimi ndobatikana nokuti mwana wame yangu hangandidaro vana vangu ndozvananda kutobvunza saka muri kunzwa sei uchiona mwana wamai mutori baba namai vamwe chete wangu ndiye anondisiyira ini asi ndoshamiswa kuti chii chaari kundidaro veduwe zvakaoma veduwe chinyarara ikati tipedze kutaura iye wacho aimboratidzika here kuti mafambiro ake haana kunyatsoitawo straight mukuita zvinhu zvake mwana wamai venyu zvaioneka nokuti aita kaenda kumozambike kwacho ka ane tuntu zvamashoma wati mari ndiri kuchengeteseko pane munhu andiri kupa mari saka zvinoshamisa pamwe aita unopa n'anga yake kumozambike avanhu varoyi ava vari tuonesa shamwari yake ava kozve shamwari yacho maiziva kuti vanga vari pamwe chete here kana kuti muri kutoshamisikawo shamwari yacho vaitamba vese asi nasikezo ndo mabasa avanoita Alright, zvakaoma mashoko amungadawo kusiya nekuda kwebasa rabatwa pano iri remuroyi ndinoda kutenda Gogo Nyariwe nebasa ravatiitira iri nokuti tanga tiri murima tisingazive pedzisira yacho ndini ndaizourayiwa vana vangu akapera ka ndindepedzisira kuurayiwa machi tapera tese tisingazive tiri murima aiwa zvinhu zvinorwadza ndoda kuvatenda zvikuru gogo ava
vamwe vanotika ndezvefeki ndezvekunyepa izvi. Aiwa, asi zvokunyepa ichokwadi ichi chaitika ichi nokava nhese mazviona zvaitika izvi. Zvinezatete zvatondirwadza zvokuti ndatosati nditose zvandirwadza zvanga ndisingatambofungire nokuti umwe wacho sairo wacho taiti ndatese kuchechi ndonamata nyaya dzinomwe totosvika magemenzi tese tienda tese kuchechi yashamisika ndikutomona ari muno ari kubatwa futi ari muno asi ndatese kuchechi nyaya dzinomwe saka zvatondirwadza kuti hei apo zvakutotishoresa kuti une mapostori ayo hatisina kana chimiri izvozvo ndatogumirwa izvo handisina nezvimiri ndakutonyara Zvakaoma. ya inyaya yakaoma. Iyi ndiyo nyaya yatiri kuita pano. Tiri kumount Habden muri yeZimbabwe muno mumba matigere tichikurukura nemadzimai ndimo mabatwa varoyi. Zvinhu zvikurwadza zvinokatyamadza. Pane pamwe hanzi kumwe kufa kwekuti unoona kuti uyu aperekedzwa uyu ndo zvakaitika pano. Regai tione futi mukana kuti tikone kukurukura nemwana mukomana uyuwo akatanga nyaya dzese mushure mekunge hanjadzi yake yafa zvisina tsarukano. Musoro isisi hazisi tongobatikana nelife iyi yandorarama mushure mekunge vanhu vachiti ndinodhakwa zvangu handirambe zvangu but vafira kuti hama dzangu handisi kunakirwa nawo because hapana kana munhu atombonzi arwara. Vanhu varotongonzi munhu nanhasi atodonha nenge atorwa nemota semafira akaita sitrangu prim inini angonzi atorwa nemota atofira ipapo. Varisi vanhu vanotodhaka sindakazonomboudzawo tete nambowabvunzawo kuti asi uzvono sei zviri kuitikawo but vanhu vaisada notira zvanotaura because vanoti ndinodhakwa ndiri wemutoriro iye ndodhakwa zvangu but zvimwe zvachona zvinozondibata mafira anozoita hama dzangu. Saka iwe uri kunzwa sei manje uchiona maiguru wako uchidedzwa uchiona maiguru wako achibatwa neuroyi iwe? Zviri kutondibata zvinhu izvozvo ndiri kutonatsoona ndotogaya kana kutoryiska kutotemwa mune demo because ino ndotodhakwa but ine ndichiona pamwe pachiona kuti haizvi zviri kuitika zvazviita panotozopedzera ndakutozoita kana zvinistori izvo ende kuti tizozoryisika kutosvika pakutoita zvinhu zvekutodhakwa futi ka ndo imwe nyaya futi yacho nekuti ine ndichiona kuti zvinhu zviri kuitika munomuka hama dzangu dziri ngova dzinatsarikana asi ndakazoendawo masocial media pandatosanganawo naamenogogo ndovakazondibatsirawo kundizosvika pakuona kuti zviri kuitika mumashure mekunge ndaudzwa nachemberi. Saka wakazonoudza muchemberi wako kuti uri kurwadzwa nekufa kwasisi vako? Mafira akaita sisi wangu asisi wangu wanamborwara kuti asi wangonzi vatongoturwa nemuti wangodonha ati saka unofunga kuti kuda kwako madrugs uku zvanjikonzereswa futi nemhepo idzodzi iri kana kuti idzodzo futi ndo zvimwe zvationa futi izvozvo zvaitondishandisa zvaikushandisa. Kwaiwo manje wongowaroora here wongowa nemudzimai here? Mudzimai ndada kuroora ndakaroora mukadzi vana vachona vaingonzi mwana afa aita miscarriage so zvacho zvaifamba zvakanaka kana mwewe mukadzi izvozvo nada sitorina asi gogo anozitopa social media gogo mashure mangenda kuzwa namachemberi vanhu pandakatozotanga kuona kuti zvinhu zvese zviri kuitika izvi hazisi kufamba zvakanaka pane mhepo zviri kutoshandisa vanhu ndo pandakatozoona kuti saka uri kugutsikana here nebasa rabatwa nagogo nyariwe here? Riri kugutsikana naro because ratondonisa zvimwe zvinhu zvekuti ndatofunga kuti vangotoita zvinhu zvitori normal but ndisingatoziva ndiri kutoshandiswa asi ndotongotenda gogo nyariyo kutoti pasocial media patakazongosechawo kuti vakatibatsirawo ndakakwanisa kuona zvimwe zvinhu kuti ndoona ndotangira papi ndikwanise kukunda zvinhu izvozvo. Handine urombo shamwari ndoziva kuti zviri kukubata uchiona futi mukoma mai vako but tinongovimba kuti uchabatsirikawo iwe wacho. Iwe une shungu dzokuda kusiya here madrugs iwewo? Shungu ndinadzo. Unoda kusiya? Ndoda kusiya zvekutoti ukabatsirwa unosiya madrugs? Ndakakunda ndosiya ndozvokutoita nditora maito maruwa zvekuti zvinhu zvachona izvozvo unonga uchifungisisa? Ndichangofungisisa. Alright, wazviita mukomana? Chokwadi